Jesu mnonore wangu, muriri wangu, mbonezi munyara, tazimu matambuziko. Jesu mnonore wangu, muriri Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwera, amairo pinda imwe, tenzindo musimbi ira shamarie. Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwera, amairo pinda imwe, muritu faro wangu mopasire edima. Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwera, amairo pinda imwe. Jesu mnonore wangu, muriri wangu, andira imwera, amairo pinda imwe. Hamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine fumangeje nando, amberindo wona zakanaka. Mune upenyu mukutarisarisa, muchinjiko Kalvari, apona kamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kutilawa mumatambuzo, muchinjiko unandisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu wakanaka, mukutarisa Kalvari, dinozotarisa mchinjiko, ndosimira muchinjiko, hakuna anozaputika, anosimira simbaredenga. Mune
tarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu kutarisa muchinjikwa upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari. Makadi vana vamwari toda kutenda nemukana watapiwa nashe wekudzidza kubva mukati meshoko ravo. Mukati mezuva ranhasi tichadzidza nhau inokosha ine musoro unotiwo kana kusina munhu. Kana kusina munhu, ngatidzorei uso hwedu tinamate. Baba wedu vari kudenga, tinouya pamberi pechigaro chenyu mukati mezuva rino tichitenda nekusanganiswa nenyasha dzenyu pakudzidza shoko renyu. Vai pakati pedu pachidzidzo chiri mberi, mugotipa kunzwisisa nekugamuchira nekuita zvakarurama tigoponeseka. Muzita raJesu tonamata nekusingaperi. Amen. Toda kutenda Mwari. Tichadzidza nhau yedu tichitora kubhuku ra1 Samuel chapter 11 verse number 1 kusvika paverse ya7. Tichaverenga verse number 1. Zvino Nahashi muAmori wakakwira akavaka misasa yake paBheshebhi Gileadhi kuzorwa naro. Zvino varume vose veJebheshi vakati kuna Nahashi, itai sungano nesu tikushumirei. Nahashi muAmori akati kwavari, ndichatenda kuita sungano nemi kana meso enyu ose orudyi achitumburwa, kuti ndinyadze vaIsraeri vose nazvo. Vakuru vaJabheshi vakati kwaari, titenderei mazuva manomwe titume nhume kunyika yose yavaIsraeri. Zvino kana pasina ungatiponesa, tichabuda kwavari. Verse number 4. Zvino nhume dzikasvika paGibhea kwaSauro, dzikataura mashoko iwawa kuvanhu. Vanhu vose vakachema kwazvo. Zvino Sauro wakabva kumunda achitinha mombe dzake. Sauro akati kuvanhu, vanhu vanzwaiko vanochema kudai? Akaudzwa mashoko avarume vaJebheshi. Verse number 6. Ipapo mweya waMwari wakauya pamusoro paSauro nesimba, achinzwa mashoko iwayo, kutsamwa kwake kukamutswa kwazvo. Verse number 7. Akatora nzombe mbiri akadziguranya, ndokutuma nhindi idzo kunyika yose yavaIsraeri namaoko enhumwe, akati, ani nani unoramba kubuda nokutevera Sauro naSamueri, uchaitirwa nzombe dzake saizvozvo. Zvino vakatya vakabva kuna Jehovha, vakabata vanhu vakabuda vose. Dai Mwari vangakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Musoro wenyaya uri kutiwo kana kusina munhu. Nau chidzidzo chiri pamberi pedu tichasiya tajekerwa nedzimwe pfungwa dzinokosha, kuti muupenyu hwedu paripo patinosvika pekuti tinogona kushayiwa munhu anogona kutinzwisisa, pamwe tinogona kushayiwa munhu anogona kutibatsira, pamwe mukati meupenyu hwedu tinogona kushayiwa munhu anotitarisa kana anotaura nezvedu. Tinogona kushayiwa munhu ane hanya neupenyu hwedu. Nau mukudzidza kwatichaita mukati mezuva ranhasi tichasara tajekerwa kuti kana tichinge tasvika mumasituations emhando eyo ekuti tinotarisa kurudyi, totarisa kuruboshwe, poshayikwa kana nemumwe chete unogona kutirwira kana kutibatsira, chii chatinoita? Uya utaure nesu munhu waMwari. Toda kutenda Mwari nekuverengwa kweshoko rake. Patiri kudzidza pana Samuel chapter 11 tiri kusangana nenyaya inokosha, but the real background, should I say, iri kuwanikwa mukati menyaya yayi. Tiri kusangana pa chapter 10 nemuchinda anonzi Sauro akanga adanwa naMwari to be the king of Israel. Mukudanwa kwake, it was not the plan of God for Israel to have a king. Ndofika tinonzwisisa tose kuna Samuel chapter 8 kuti Israel yakachemera
a king pamberi paMwari kuti vagone kufana nawo namamwe marudzi. Saka patiri kusangana pana chapter 11 tinosangana nemuchinda anonzi Sauro akanga ashoropodzwa navanhu. Vanhu vachifamba mukati menharaunda vakanga vanzwa kuti Sauro ndiye wakadamwa naMwari, but mukudanwa kwake kwaakanga aitwa akanga aine a lot of negativity yaibva kune vanhu vakanga vasingamudi. Saka patiri kusangana nechapter 11 ndiMwari vari kucreata a scenario yekuti kana zvichibvira vagone kusiya vaiyanika pachena kuti Sauro ndiye wangu wandakadana. Saka ndo zviri Mwari. Unoziva so kana uchinge wadamwa kuva head editor, kana uchinge wadamwa kuva mufundisi, kana uchinge wadanwa in whatever position, kana ari Mwari akudana, Mwari ndio vanofanira kurwa hondo yacho yekuprova kuti ivo ndio vakudana. Saka Sauro ukaverenga vhesi rokupedzisira pana chapter 10 robudisa pachena kuti Saul held his peace. Ukadzidza bhuku dzekwedu Patriarchs dzinoti Sauro paakauya to the throne kwaakanga adamwa naMwari, he possessed the spirit of humility. Akanga ari munhu akazvityora, akanga ari munhu ari hambo, akanga asingazvitutumadzi, akazokoraptwa nekufamba kwenguva nekuda kwethe abuse yaakanga ainayo uye yaakanga aita yokuda kwechigaro. Saka pana chapter 11 Mwari vari kuseta a platform yekuda kuzosiya Sauro ari iye oga anoyanikwa pachena kuti ndiye wadamwa naMwari. Saka pana chapter 11 pairutanga pavhesi ya 1 zvinonzi zvino Nahash the Amorite ndiye akanga ari mambo wekumaAmorites. Saka zviri kunzi Nahash, zita rekuti Nahash simply means the serpent. MaAmorites kana muchimarangarira zvakanaka ndovaya vekunguva iya kumashure ndo vakanga vari zvizukuru zvaRoti. Saka Mwari even vana veIsraeri vachipfuura vachienda kuKenani, Mwari vakanga vakati vana veIsraeri musatombo, don't you ever think of it kuti mugone kurwisana nemaAmorites. Why? Because zvizukuru zvenyu ihama dzenyu hadzigone kurwiswa. But tikuona panapa maAmorites ndio vari kuya kuzoita in camp around the Israelites. Inzwai vana vaMwari, kana munhu akabva pamberi paMwari akatanga kutera vamwe vaMwari and he begins to follow strange gods, he comes to a point where he is possessed nezvakaipa zvomuvengi to such an extent yekuti anoita go against even hama dzake. MaAmorites had estranged themselves to God to such an extent yekusvika pakuona hama vari vavengi. Ndo zvazviri mazuvano. Ukatanga kutera dzin'anga, ukatanga kutera masvikiro, ukatanga kutera vaprofita venhema havaone chimwe, asi hama dzako ndo vavengi. Saka maAmorites had come to a point whereby even the gods dzavaiseva ndo dzaivaudza nekuvapa maadvice kuti you must go against the people of God. It is the spirit of Satan that empowers men to go against the people of God. Even in the latter days, tichaziva pachena kuti mweya uchasunda the unity iri pamberi pedu. Ii uchange uri mweya uchange uchisundidzirwa nemuvengi kuti agone kuparadza vanhu vaMwari. Saka the Amorites tikusangana naNahash who is representing in this case the devil. Saka the Amorites vakauya and they encamped against Jabesh Gilead. Mapisarema chapter 78 verse 10, I'm sure 8 to 9 and 10 inobudisa pachena kuti diablos ndo zvaanoita. He encamps around the people of God. Unotsvaka kuvaparadza, unoudza urwere, unoudza kushayiwa mari, unoudza kuvengana, unoudza zvakaipa. He encamps around them kuti kana zvichibvira agone kuudza nyongano, confusion and discord amongst the people of God. Ndo zviri muvengi unoita encamp around the people of God. He encamps around those who are seeking to please God. Zvikanzi, and all the men of Jabesh Gilead said, make a covenant with us and we will serve thee. Ita sungano nesu, kana waita sungano nesu isusu tichazvipa kwauri. Apane nyaya inotivhundutsa kuti vanhu vanozivikanwa nekuti ivo ndo vanotungamirirwa naMwari. Ndo saka Jeremiah akabvunza akati, is there no balm in Gilead? Then why is the head of my people not at this time healed? Saka pati kusangana nevanhu veGilead vaitozivikanwa kuti kwavari ndo kumuzinda waMwari. But kusangana navo panapa vachisvika pakuda kuita wirirano nemuvengi, the enemy of God. Inzwai vanhu vaMwari, kana matambudziko achinge auya, kana urwere uchinge hwauya, kana kushayiwa mari pfuma zvauya, kana kushayiwa mabasa, kana anything chingagone kutiwira mukati meupenyu hwedu, we must never come to a point where we shall be called the people of God vari kusangana vachiita a covenant with the devil. Vazhinji right now vari kugamuchira mabasa ekuti vagone kushanda neSabata. Vazhinji vaenda kudzin'anga, they are seeking to make a covenant nemuvengi. Saka pana chapter zvinonzi vakati, let us make a covenant. Kutya nekuvhunduka kwakavagamuchira kwakauya pamusoro pavo, and they sought to make an agreement nawakaipa.
hanzi panapa naashakatwa va ndichaita a covenant name on one condition. In other words, pavari kuuya ivo pavari kuuya voti we shall make a covenant. Zvinodizvo iye ndiyakabva vapindura akati inini ndindichakupai macondition ecovenant yacho. Ndo zvinoita Diabolos. Ukaverenga bhuku rekwedu Our High Calling page 95 paragraph 3 robudisa pachena rotino the advantage that we may give to the devil he will claim more. Ndo zviri Satan. Ukangomupa zvishoma anenge akuda zvakawanda. The little time that you give to the devil anotsvaka zhinji yose. Ndo zvaari Diabolos. Ndo zvaanoita. Ndo saka muimba achimbo yekuda achiti akati sin will take you further than you want to go. It will keep you longer than you want to stay. It will cost you far more than you wanted to pay. Ndo zvakaita chivi vakafunga kuti vachangoita just a covenant in ordinary, but havana kuziva kuti muvengi kana achitora anotora zvose. Anoda nguva yako, anoda umhandara hwako, anoda mari yako, anoda zvose zvako. Kana Diabolos akudhodza munhu anodhodza nesadzu racho. Akaipa to an extent yekuti vanhu vazhinji pavakafunga kuti corruption yataakuita ndekungotenga Honda Fit right now as I speak akuita corruption dzekutenga maRange Rover. Ndozviri Diabolos. You may think you are just doing for now, but Diabolos unoda kudhonza zvose. Hanzi vakauya vachiti let us just make a covenant vakatione condition. Ndoda zvose zvikanzi right kana makuuya kuhondo. Ndoda kuti you must pluck out the right eye renyu, ziso renyu rekurudyi munofanira kuribvisa. Chikonzero why it must become a reproach. Charingotsvaka kunyadziswa kweIsraeri. Ndo zviri muvengi hama dzangu. Diabolos anotsvaka kunyadziswa kwedu, anotsvaka kuvengwa kwedu. Unotsvaka ngoti kana zvazongopedzisira ubude mapepa nhau, anotsvaka kuti pakupedzisira uzongosenchwa ubva wauraya kariya yako yekubatira Mwari. Wakaipa is seeking the reproach of the people of God. Unogona kunge right now urungoita ako zvauri kuita thinking hazvina basa. Unogona kunge uchifamba nemafambiro ako uchiti hazvina ndava, but zvakadaro Satan is seeking the reproach. Ari kutsvaka kunyadziswa kwevana vaMwari. Zvikanzi ngatiitei sungano, but kana taita sungano yatikawirana nayo panapa, I want you to pluck out the right eye renyu. Kana mabvisa your right eye, I want you to make sure, I want it to be a reproach in Israel. Saka zvinomborevei kwezvo? Vana veIsraeri pavaenda kuhondo, vakaenda kuhondo zvinonzizvo vaenda vaine shield nebakato kana nesword. Saka pavanonopinda muhondo unzi naBhaibheri vaitora shield vobva vakavha muviri wavo wose neshield, but with the other hand vanenge vakabata munondo. Then this right eye ndo rinenge rakadongorera rakatarisa muvengi anouya. Saka the shield would cover the whole body. Then the right eye would be the one that is being used to discern nekuona muvengi anouya. Ndo ravaishandisa ziso rekurudyi kuona zvakaipa zvose zviro. Ndo ravaishandisa kuziva kuti this is a friend, this is an enemy. Vaiziviswa neziso. Saka ndo paari kuti nasha kana mukagona kubvisa ziso rekurudyi, then I am satisfied. It becomes to me a satisfaction that a reproach has come in Israel. Mwari zvaari kutsvaka vana vaMwari. He has given us as a church a vision yekugona kuona zviri mberi, but as the devil paari kuuya nematemptations and trials dzaanotiwinzira ari kutsvaka kuuraya the vision in our church. Ari kutsvaka kuuraya the vision in our families. Ari kutsvaka kuuraya the vision in our individual lives. Wakaipa hari kuona vanhu vane vision, hari kuona vanhu vanoziva kwavari kuenda. Ndosaka tichidza ka ndianiko uyu anoti where there is no vision the people perish. Wosiya kana pasina a vision vanhu vanoparara. Chikonzero where there is no vision, where there is no mission, the church has got nothing to say about where it is going. We are talking about sama. Now pari kunzi Satan chaari kuitira zvose izvi kuti ziso ribviswe. Chaari kutsvaka kuti Israeri inyare. Anozviziva Satan kuti kana munhu akanyara confidence nesimba rekusimuka anozvishaiwa. Chinopirwa vanhu zvekuita naSatan kuti pazvinobuda pachena munyara. Satan anoziva kuti kana munhu anonamata Mwari, kana mutungamiri wechechi, kana mufundisi, kana erita, kana vakanyadziswa zvikazikamwa nenyika yose zviri seri kwegotsi ravo zvikaenda pachena, vachanyara. Simba rekudomira vachiti Jesu unouya zvaanorishayiwa.
rekani kudzeva noma zvakaipa kutreda mufield yaSatani nekuti anokusiyai muri pachena anokusiyai musina chimiro anotoziva kuti vanhu vacho muchingomira vanotanga kutaura anotiudzeko mambocherechedzera zvakaita vana vake pamunomira muchida kutaura muchidzidzisa vana zvemuchato Satani anobva abira achikuudza kuti haanotaureiko tarisa zvakaita vana vake chaanozviitira kuti mushayiwe simba mukati mebasa raMwari saka kufield yakaipa hakusi kwekutreda hapana chakanaka chinobuda kuna Satani hapana chinhu chiri good chinoita come out of evil saka kuna Satani hakusi kwekuenda nekuti pakupedzisira vanhu vanonyara vazhinji vakatorasa kutenda nemhaka yekuti vakaita zvinonyadzisa zvikazikama nhasi hatichaoni kuchechi vazhinji vaiparidza vazhinji vaimba vazhinji angari madhikoni asi vakaita zvinonyadzisa zvavakatsvakirwa naSatani apedza kukuitisa anokufumura kana akufumura wokusiya usina chimiro pamberi pevanhu vonyara but ndiri kuti kana zvakadaro chinge zvaitika haikona kupera simba kuna Mwari anopa simba kuna Mwari anotutsira rega kudzokera kumashure chekutanga usapinda mufield yaSatani asi kune vakanyadziswa rega ndikudzei vana vaMwari hatidzokeri kumashure tiriwe kuenda mberi now vana vaIsraeri vachibviwa navo naMwari kuEgypt vachienda kuKenani vakanga vane mishini yavaipiwa naMwari mishini yavana vaIsraeri yanga iri yekuti ndudzi dzose dzakapoteredza dzaifanira kuziva Mwari nokuda kwavaIsraeri but now muchinda uyu Nahashi ari kuuya achiti bvisai maziso bvisai vision vakabvisa vision yavo varashika mission terai vana vaMwari mukati megwendo gwekunamata mukati megwendo gwechikristu as long as vision iripo tinogona kuramba takafokasa pamission saka Satani aizviziva kuti ndikabvisa vision mission yarashika mukati memazuva okupedzisira Mwari akati pamission yedu ndeyei endai naizvozvo tikarashikirwa nevision maziso anobva pamission saka Satani akatarira munyika ari kuziva kuti vana baba akabvisa vision yekuramba vakatarira pavhangeri mari yaifana kusapota vhangeri inoperera kumasmall house kunana mai akabvisa vision yekuramba vakatarira pavhangeri mari yaifanira kufita nherera inoperera pamakeup namahairstyle Satani anoziva kuti where there is no vision vanhu havatarire pabasa raMwari mukati menyika yanhasi vanhu vari kufa vari mukati mechitema mukati menyika yanhasi vana vari kukuvara mukati memadrugs chikonzero nei Satani wakabvisa vision vanhu vakarashika mission yaMwari Satani anotorera vanhu muono akatorera vanhu nyaya yokuramba vakatarira pavhangeri akatorera vanhu pfungwa dzokuramba vakabata pashoko raMwari abvisa even mission yaMwari that's why he is accomplishing a lot chikonzero vanhu vakabviswa maziso havavoni sokuona kwaMwari mukati mehondo so vanhu havachazive kamubatiko keshield vanhu havachagone kushandisa munondo weshoko raMwari chikonzero nei vakatorekwa vision naSatani ukaverenga 488 dzaGreat Controversy dzinotidzo Satan invents unnumbered schemes to occupy our minds that they may not dwell upon the very subjects dzinoita kuti vana vaMwari vaponeswe Diabolos wakaita kuronga une dutu rezvunhu kuti zvigone kuti occupy mamwe machapters nematopics nemasubjects ataakudiscussa as a church haatiendese kumberi akuratidza pachena kuti Diabolos ari kuzama by all means kubvisa the vision. The church is being taken care of nemuvengi and I can safely say our church is under siege chikonzero hatichazivi kwatakananga ndosaka vazhinji vari kubuda. They think the church is lost. But this church belongs to God. And the captain ari kuidriver ndiye akapromisa pachena kwaichanoenda uye kwaichanosvika chikonzero iye wacho wakapika wakatendeka. As I speak right now vana vaMwari ndinoti dzoke pfungwa inokosha pati kudzidza apa zvinodzidzwa pavakaita zvavakaita izvi hanzidzo vakarwadziwa to such an extent yekuti makarira mhere pavakauya nemessage kuIsrael kuti hama dzadiwa zvamunoona panguva ino the Israelites
we are under attack. As Jabesh Gilead, we are under attack. Chikonzero, zvinozipaka taura message varumava, makarira mere. SaJohana akachema pa chapter 5, anzwa kuti hakuna ungagona to loosen the seal. Inzwai vana vaMwari, panguva ino yandikutaura kudai so, zvinonzi vakataura naye. Vakati, chitiregedzai zvino tiende. Utipe mazuva 7. Kana tikashaya munhu pakati pedu, angagona kutiponesa. Isu tichadzoka kwauri, ungazoita zvaunoda nesu. Chandoda papfungwa iyi, vanotaura pfungwa inokosha kuti give us a space of time. Unoziva vana vaMwari, the devil has been given a space of time kuti azadzikise mukombe wake. As I speak right now, anotoziva kuti nguva yake ipfupi. Ndosaka chapter yatikore tichibudisa pachena zvakazarwa kuti iye wakatsamwa kwazvo chikonzero, anoziva kuti ane kanguva kaduku. The devil is angry with the church. The devil is angry with families. The devil is angry with the people. Vari kuziva kuti nguva yavari kurarama mazuva akaipa. Zvikanzi vakakumbirisa vakati give us a time. Timbonotsvaka pakati pedu kuti hakuna here ungagona kutiponesa. Hanzi vakauya vakatanga kuridza mhere. Hanzi Sauro paakanga achiuya achibva kumunda, zvinonzi paakandosvika akanzwa vanhu vachichema, ndobva abvunza mubvunzo, what ailed the people? Ko vanhu vanochemeiko sezvinonzi vasina rusununguro runobva kuna Mwari? Seiko vanhu vari kuchema sezvinonzi havazivi Mwari? Inzwai vana vaMwari, kamwe kamuchemero kedu kanodhitemaina pachena, whether we know God or we don't. Kamwe kamuchemero kedu katinoita nhamo, kamwe kamuchemero kedu katinoita kana zvakaipa zvatiwira, kanobudisa pachena whether tichiziva Mwari kana tisingamuzive. For we have nothing to fear for the future except as we shall forget how the Lord has dealt with us in the past. Mwari wedu is not a God that forsakes us. Asi Mwari anotisiya as a prey in the hands of the enemy. Mwari wedu asi Mwari anotisiya sevanhu vasina anything chavangagone kuwana rubatsiro nacho. Mwari wedu haatirashe, Mwari wedu haatisiye. Even when the time of trouble shall come, God shall save his own. Mwari achaponesa vake. Mazuva ano atiri kurarama vana vaMwari, we must put our faith in God. Even when the days seem to be the darkest, even when the appearance seems to be forbidding us to make a success in our spiritual life, to make a success as a church, we must put faith in God. Ngatisei kutenda muna Mwari. Zvinonzi vakarasha mweya yavo muna Mwari, vakachema sevasina tariro. Sauro achisvika anoti what ailed the people? Senge muri kuchema sezvinonzi hakuna Mwari kudenga. Ndosaka Pauro akanyora akati chemai muine tariro. Zvaida kuzama kubudisa ndezvekuti vana vaMwari havafane kuchema vasina tariro. Kana matambudziko achiuya muupenyu hwedu, let us cry as people who know. For we know kuti kune munhu aripo anopindira mhaka dzedu, aripo akabva kudenga akapihwa muviri kuti asvike pakati pedu akararama semunhu. He is acquainted with all the griefs and all the pain and troubles and sufferings dzatinosanganikwa nadzo muupenyu. He is not indifferent to those things zvinotinetsa. Kune munhu aripo, hama dzangu, kune munhu aripo. Hatichemi samahedheni, hatichemi sevasina tariro, hatichemi sevanoteera n'anga, hatichemi sevanosvikirwa. Tinochema saivo vakatengwa neropa raJesu. Kana tichichema pamberi paMwari, tinochema tichiziva kana iye achizenga atisvikira, tichabudisa pachena kuti uyu ndiye Mwari wedu watanga takamirira. When God ultimately unveils and unfolds his power, hatitongi vanhu vari kushamisika, tinongoti hachizviziva kuti zvichaitika, kuti iye unoponesa uchatiponesa. What aileth the people? Nemhaka yetiri kuchema as though there is no God. Mazuva akaipa paari kuuya vana vaMwari, we have been told that they are coming. Kunyange zvakadaro, the people of God are supposed to be sustained by the grace of God. Zonzizvo akabvunza akati what aileth the people? Zvikanzi ndobva apa a proclamation obvaudzwa zvose. Zvikanzi there is something chataurwa naHanash, Nash the serpent of Amorites. Ndiye a declaration kuti he wants to pluck out the eyes of the people of God that it may be a reproach. Zvinonzizvo paakanzwa izvozvo akazadzwa nekutya kwaMwari. Inzwai vana vaMwari, when the people of God are being reproached, Mwari ari kutsvaka those who may be filled with holy anger. I must tell the name of the people of God is being reproached. Paunokwira mabhazi, zita raMwari rinogona kutukwa. Paunofamba mumastreets, kamupfekero kevanhu kari kuratidza kuti vanhu vari kutuka Mwari. Terauone upombwe nekutekeshera kwawaita. People despise God, but kunyange zvakadaro Mwari ari kutsvaka vanhu vanozadzwa nemweya. What ailed the people? Zvanzi akazadzwa nemweya panguva yaSauro.
Sauro kwakubva taura a message akati ani nani asingauye kuzobatsira Mwari pahondo dzake iyeye ndozvichatwa kumwombe dzake. Zvanzi akadeclare with the holy anger yakanga yazara mukati make, with the fear of God yakanga iri maari. Ndoda Sauro panguva iyi, if he could have only maintained this integrity up until the end, up until the last, vazhinji saSauro vachatadza kubatirira to the humility and the integrity of the Christian gospel. Vazhinji vacharasha. Vakatanga zvakanaka, but havana kuzvipedza zvakanaka. Bhaibheri rakuti panguva iyi akazadzwa nekutya, akaudza hanzi Israeri yose ikabatana naye, inzwai vana vaMwari, as we are pushing this trade forward, but kuzama by all means to push vhangeri raMwari kuti rende kumberi. God is looking for men vanounita, vanobatana, kana dziri mari dzoungana, kana whatever effort inofanira kuiswa kuti basa raMwari rende kumberi. That is what we seek to see in the church of God. Chikonzero our church is under attack. Chikonzero diablos unoziva kuti une nguva pfupi. Chikonzero diablos unoziva kuti hakusina nguva, ari kutsvaka waangaparadza sekera, ari kutsvaka, ari kufamba achidhova seshumba. We are living in the most terrible times. God is seeking to save us. Dai Mwari atiitira zvakanaka, uya upendere shamwari. Now mukati memazuva okupedzisira apo tinorarama pedo nekudzoka kwaJesu kechipiri, mubvunzo wangu ndewekuti wawana here munhu? Kana wawana munhu zvigozodini? Now nditenderei ndiende nemizvishoma mukati mebhuku raJeremiah chapter 17 pa verse ya 5. Now Jeremiah ari kutaura nevanhu vakanga varasha kutenda kwavo muna Mwari. Jeremiah ari kutaura nevanhu vakafanana nemaIsraelites panguva yaSauro. Vanhu vakanga vachitarira mahuman resources kudarika the divine resources. Vanhu vakanga vachitarira more to the humanitarian aid than the divine aid in the time of a crisis. Yes. Tererai vana vaMwari mukati menguva dzatinorarama, kana kusino munhu anogona kutibatsira, ko Mwari angabatsirai? Kana kusino munhu anogona kutipa simba, ko Mwari angatipa simba? Kana kusino munhu anogona kutipa muono when our vision is lost, Mwari anogona here ku restore our vision? Yes. Kana kusina munhu. If there is no man, is God able to stand on our side? Yeah. Tiri kurarama mukati menguva when people rely on connections. Hey. Kuti awane basa anoda connection. Kuti apinde chikoro anoda connection. Kuti zvinhu zvimufambire mukati meupenyu, kutora mari yako yawakashanda pa ATM kunoda connection. Kukolekta mari yawatumigwa kubva mhiri kwamakungwa kunoda collection. But what happens if there is no man? Chii chinoitika kana kusina munhu? Nyaya dzacho todzifambisa sei? Kuti urapwe mukati mechipatara, zvaunogona kuvimba kuti apa ndarapwa, you need a connection. But what will happen if there is no man? What will happen if there is no man? Saka toita sei kana pasina munhu? Listen to the book of Jeremiah. Yes. Chapter 17 verse 5. Zvanzi naJehovha, ngatukwe iye munhu unovimba nomumwe munhu. Yes. Unoita nyama yomunhu ruoko rwake. Yeah. Uno moyo unotsauka kuna Jehovha. Yes. Nokuti uchafanana negwenzi murenje. Haangavoni kana zvakanaka zvichisvika, asi uchagara panzvimbo dzakaoma kwazvo murenje, munyika yebare isingagarwi nevanhu. Teerai vana vaMwari, kana tikatsamira pavanhu, the days of our prosperity will equal the days of our desperation. Kana kusino munhu. Teerai vana vaMwari, tikatsamira pavanhu, tikatsamira pama connection, life will change its course at any time. Nokuti moyo wemunhu wakavora pana ungauwisisa. Zvikanzi naJeremiah, let me read these last verses as we pray. Wakaropafadzwa iye munhu unovimba naJehovha, wakaita Jehovha chivimbo chake. Nokuti uchava somuti wakasimwa pamvura, unotuma midzi yawo kurwizi, usingatyi
kana kupisa kuchisvika, asi mashizha awo achava matema. Haungarangariri pagore rokusanaya kwemvura kana kurega kubereka zvibereko. Teererai vana vaMwari, mukati menguva yatorarama, apo Satani ari kutinetsa achitimanikidza kumativi ose, achipresa the guilt conscience yekuti tiri vatadzi, zvinotsvaka vanhu vanotsamira pana Mwari. Mukati mesociety wavengwa nomunhu weshe, pasisina anomira newe, zvinotsvaka vanotsamira kuna Jehovha. Kana kusino munhu anomira kurutivi kwako, kana kusino munhu achakubatsira pabasa, kana kusino munhu achakubatsira pautano, tsamira pana Mwari. You need Jesus. Ndoda kutaura nomumwe munhu wandoda kunamata naye mukati menguva dzino, ari kuti inini muupenyu hwangu ndatarira hakuno munhu, asi ndinoda kuvimba kuti Mwari ari parutivi rwangu. Munyoro wemapisarema uti kana Jehovha ari kurutivi rwangu, chinyi chandingatya? Munhu ungandiitei? Nothing will stand against us and prevail as long as the Lord is on our side. In the words of Isaiah, no weapon formed against us shall prosper. Hakuna chombo chinobudirira kana Mwari ari kurutivi rwedu. Pane mazuva akawanda atapedza tichitya wakaipa, tiri mwende tichisubmita kuma attacks wakaipa, but mukati menguva yatakurarama zvinotsvaka kumira kurutivi rwaMwari. Zvinotsvaka kumira kurutivi rwaMwari. Ndakunamata nasambati anoti I was about to give up. Ndanga ndakutoita covenant naNahashi kuti bvisa hako maziso, ndichakuseva, but I want to stand on the side of the Lord. Ndo munhu andoda kunamata naye. Ngatoine nguva yekunamata. Baba vedu vanogara kumusha wokumusoro kudenga, imi Jehovha ndimi utiziro hwedu munguva dzokumanikidzwa. Mubatsire ari pedyo. Mwoyo yedu painopwanyika, utano pahunopera, mabasa paanoshayikwa, zvokudya zvichinetsa, tokumbirawo Mwari kuti musatendera wakaipa kuti kunda nekuti zevezera manyepo. Tipei simba rokukumirirai, simba rokugara kurutivi rwenyu, simba rokufunga, kutaura nokuita sezvinodiwa neshoko renyu, nokukunda wakaipa nemano ake ose Mwari. Tinokumbirawo power unlimited, such that we may be able to stand on your side. Dakara tichikuona moya nembiri yedenga, tibatsireiwo even kumendena mastandards echikristu atakatanga nawo, kuti tisazoneta mukati merwendo rwechikristu saSauro, asi tigone kuramba takabatira pamupendero wenyu. Dakara tichikuona muchiuya nembiri yedenga. Ndokunyengetera kwedu muzita raJesu. Amen. Douya kumchinjiko ubofu neurombo andidi chimwe chiro asiru ponesoro dosimbi rakunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasimu mundipo neseini Jesu ndo nochemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura ndinozo kuchenura dosimbira kunemwi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dapaje sekunemi ziroze seje pasi moyo je nemuwiri uwe nyunarini dosimbira kunemi nyenye pa Calvary dinofu kama pasi mundipo neseini dosimbira kunemi mune zvidzidzo zvenyu
iyo nyenye Kalvari, dino kama pasi, ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa birikura na Jehova ndosimbira kulemi iyo nyenye dino kama pasi ndipo neseini Jesu arikuya moyo wangu wazara zinonda kachenurwa bibiriku na Jehova ndosimbira kulemi iyo nyenye Kalvari, dino kama basi mundipo neseini ndosimbira kulemi iyo nyenye Kalvari, dino kama basi mundipo neseini uyamweya wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudzangu vadzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka zvechikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipeni kunaka kwe